Kazi vatsvene vekumusha toda kumutendai nekuuya kwamaita kuzonzwa baba vachitaura kwatiri mukati memangwanana anhasi. Toda kutenda nekuti kwenguva ino yekushupika nezvinoda kuira nyika mweya yedu iri kunetseka pamusoro pehosha iri kunetsa inonzi chizva covid. Whichever way you want to pronounce it, but mweya yavazhinji iri kunetseka pasi rashupika to an extent yekuti vanhu vazhinji vari kutaura pfungwa dzakasiyana siyana pamusoro pehosha iyi. Asi zvisinei, nyaya yatoda kuti tidzidze nayo ndeyekuti iwewe unoona sei ruponeso rwawakapiwa naIshe. Saka musoro wenyaya watinawo ndeyekuti are you saved? Are you saved? Mukati mebhuku raPeter wekutanga chapter 3 kubva pavhesi ya8 kusvika pavhesi ya12, Peter ane pfungwa yanda kuti wewe neni tive tinoziva pamusoro pekuponeseka kwedu. Peter wekutanga chapter 3 vhesi ya8 kusvika pavhesi ya12. Werenga shamwari. Pakupedzisira muwe nemwoyo mumwe mose, munzwirane ngoni, mude hama, muwe nemwoyo munyoro, muzvininipise, musingatsivi zvakaipa nezvakaipa, kana kutuka nokutuka, asi muropafadze, nokuti ndizvo zvamakadanirwa kuti mugare nhaka yekuropafadza. Nokuti uyo unoda upenyu nokuona mazuva akanaka ngaadzore rurimi rwake pane zvakaipa, nemiromo yake kuti irege kutaura zvinonyengera. Ngaanzvenge zvakaipa aite zvakanaka, ngaatsvake rugare arutevere, nokuti meso aShe ari pamusoro pevakarurama, nenzeve dzake pakukumbira kwavo, asi chiso chaShe chiri pamusoro pavanoita zvakaipa. Bhaibheri riri kutaura pamusoro pekaponeserwo katingaitiva kubva mukati mepfungwa dzakang'ora dziri kuwanikwa mukati menyika zuva ranhasi. Ukateerera vanhu vagere muberere paita nhamo, vanotaura exactly upenyu hwaiitiwa nemufi. Ukanga wakatarisa vanhu vanopa umbovo nekuvateerera, uchaona kuti wapiwe umbovo wazhinji wacho vanotaura nyaya yavasingazivi, vanovanzvira, vanonyepa, vamwe vacho vanoda kufadza vanhu nekureva nhema. Asi ukaenda muberere uchanzwa vanhu vachikutaura kuti baba, waiba, mai ava vainge vasingasiyane namabhurugwa, vanokutaura exactly upenyu hwemufi. Asi zviri kutsanangurwa nebhaibheri panapa riri kuti teererai pakupedzisira hama dzinodikana, ivai vanhu vane hanya nemumwe namumwe wenyu, uyewo love as brethren, be pitiful, be courteous. Kana paine chinhu chaakurasikirwa navatenderi pazuva ranhasi, vazhinji havasisina ruponeso rwavaiva narwo pazuva rokutanga. Musi wavagamuchira Jesu samuponesi wavo, warasikirwa nemuono uya nokuda kwekuti havasina hanya nemumwe namumwe wavo, havasina that compassion, havasina that loving spirit yebrotherhood, havasina kunzwira pamwe chete nekuremekedza. Ndanichitarisa mukati mevanhu vatsva vari kukura nhasi, vane varara vanofarira kushandisa rinonzi mudhara. Vara iri vakaritora muSlang, asi riri rakatorwa kuchiNdebele richireva kuti umudhala, utata. Kune nyaudzo singwi iri mukati meNdebele inounza respect. Asi munyaudzo singwi yachishona kana yangosenzeswa wara rinoti mudhara, harisina respect. Asi bhaibheri riri kuti pakupedzisira hama dzinodiwa, ivai vanhu vane hanya nemumwe namumwe wenyu, be courteous. Ivai vanhu vanonzwirana, ivai vanhu vanoremekedzana. Izvozvo hazvichawanikwi mukati mecommunity yatinayo. Saka nekudaro communication yedu
mukati meupenyu hwedu nevadikanwa vedu navadziteteguru vedu navazukuru vedu hazvisisina chiremerera chekutenda. Peter anobva aenda pamberi oti not rendering evil for evil. Atukiwa neashorewa neazvidziwa haachanzwisisi pamiriwa navatsvene vamwari. Saka teerera mutenderi, mwana wekumusha, zvanzi panapa, iva munhu anosingadzoreri chitema nechitema vhesi ya9, asi munhu anonzwisisa, otherwise munhu anokomborera panzvimbo yokutuka, munhu anodzidzinura nekudzidzisa panzvimbo yekuzvidza. You should inherit the blessing of your salvation. Ruponeso rwedu rwatakapiwa pachena runoratidza kuti iwewe neni tinofanira kuva vanhu vanonzwisisa kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Ndoda kutarise vhesi ya 11. Vhesi ya 11 inoti, ndoda kuti iverengwe zvakare mukati merurimi rweshona. Verenga vhesi ya 11 chama. Vhesi ya 11. 1 Peter chapter 3 verse 11. Yes, 11. Ngaanzvenge zvakaipa. Munhu akaponesewa ngaanzvenge zvakaipa. Aite zvakanaka. Afarire zvinhu zvakanaka. Ngaatsvage rugare. Iwewe neni ngatitsvagei rugare. Arutevere. Tobva takwanisa kufamba marwuri. Why? Because takaponeseka. Okonkluda papfungwa iyi Peter oti nekuti meso aJehovha ari pamusoro pavose vanofarira kururama, asi hasha dzake dzinorwisana neavo vasingamudi uye vasingamuchi. Pamusaka wei? Pamusaka wekuti mukati menyika ino vazhinji vari kukanganwa kwavakabva. Why Peter ari kutaura ndangariro yekuti encourage kuti tidzokere pachimiro chedu mukati menguva ino yekusaenda kuimba yekusangana tisangana tiri washoma. Vazhinji vadekara havachazivi kuti Ishe achiri kunamatwa here kana kuti haachanamatwa. Vamwe vazhinji vadzokera sure nekuti waisimba wakurudzira havasisipo. Vamwe vazhinji vakuonekwa vasasamiri zvinoratidza kutenda kwavo. Paulo oti pandanga ndiri pamuri mairatidza kutenda, rambai makaderewo kana ndisisiri pakati penyu. Ndokusaka zviri kunzi neshoko raMwari, as you grow in faith, ziva chinechi kuti rudo rwaMwari rwuri pamusoro peavo vanofarira kururama. Asi usakanganwa kuti mukati mekururama tine zvimwe zvinhu zvinotikangaidza kuti titadze kuva vatendi wani nani. Natarise pfungwa ya James chapter 1 verse ya 19. James chapter 1 verse 19. Munozviziva henyu izvozvi, hama dzangu dzinodikana, asi munhu mumwe nomumwe ngaakurumidze kunzwa, anonoke kutaura, anonoke kutsama. Why pfungwa iri kuti are you saved? Vanhu vazhinji vanokurumidza kutaura vachinonoka kuteerera, uyewo vanokurumidza kutsama vachizvidza unyoro. Saka James ari kuti hezvino zvinhu zvinobvisa ukama hweruponeso pamberi pako naIshe. Dzimweni dzenguva patinouya kuzonamata, James ari kuti iva munhu asingakurumidzi kutaura manzvi kana wauya pamberi paMwari. Ukaitarisa pfungwa iyi yekaponeserwo kedu kepfungwa inowanikwa mukati mebhuku raMuparidzi chapter 5 verse ya 1. Muparidzi chapter 5 verse ya 1 na 2. Solomon ane pfungwa iyi pamusoro pekuponesewa mukati mendimi. Ngwarira rutsoka rwako kana uchienda kuimba yaMwari, nokuti kuswedera kuzonzwa kunopfuura kubayira chibayiro chamapenzi. Nokuti havazivi kuti wanoita zvakaipa. Usakurumidza nomuromo wako, mwoyo wako urege kukurumidza kutaura shoko pamberi paMwari, nokuti Mwari uri kudenga, iwe uri pasi. Naizvozvo mashoko ako ngaave mashoma. James ati
kana wasangana nehama neshamwari muchitaurirana zveruponeso, kurumidza kunzwa wononoka kutaura, wokurumidza kuva neunyoro nemwoyo murefu uchinonoka kutsamwa. Zvikanzi nokuti izvi zvinobvisa munhu mukati mezano roupenyu usingaperi. Kana takazvitarisa zvinenge zvisina basa. Asi Bhaibheri rikuti nawo Solomon oti, chinzwa kamwana wokumusha, kana wauya kuchechi usakurumidza kutaura, usakurumidza kuunza pfungwa dzako nekufunga zvemifungo isinei nezveupenyu usingaperi, asi iwewe nonoka kutaura, uye kana wataura, taura manzwi mashoma kwete akawandisa. Wadikanwa muna Ishe, kana paine chinhu chanetsa mukati mevatenderi kuna Ishe Jesu Kristu, nechekuti vazhinji wedu tiri vanhu vanofarira kutaura zvatisingafaniri kutaura. Tiri vanhu vanofarira kuronga nokulongolora zvatisingafaniri kuronga. Tiri vanhu vane hasha vanokurumidza kutsamwa tisina kuteerera. Izvozvi zvinoita kuti ukama hwedu naIshe Jesu Kristu huwe hwakarashika. Saka mubvunzo woti, are you saved? Wakaponeseka here iwe? Kana wakaponeseka, nyasha dzaIshe Jesu Kristu dzakakufukidza here to an extent yekuti dzinokuita kuti uwe munhu akazara muna Ishe Jesu Kristu. Unoona, mukati mekurarama kwedu, tikanga tiri vanhu wagere mukati mepasi raora zvakadai, tinonzwa masoko mazhinji pamusoro pehama, tinonzwa masoko mazhinji pamusoro pechimiro chaJesu. Asi patinenge takuwaisa mukati mehongodo yedu, vazhinji vanotora the worst rather than the best. Zvotiita kuti titadze kuva vanhu vanobudirira mukati memiono iri naki. Paul muna vaEfeso ane pfungwa iyi yanoda kuti utarisisi pamusoro pevanhu vanokurumidza kutsama, vanokurumidza kutaura, vachinonoka kuteerera. VaEfeso chapter 4 verse 29. Mumuromo menyu murege kubuda shoko rakaora. Kana uchinge vakufunga pamusoro peshoko reruponeso, regedza kubuditsa masoko akaora. Asi rakanaka. Asiva munhu ane shoko rinowaka rather than masoko anobvisa munhu pana Ishe. Ringasimbisa pakafanira. Unofanira kuva munhu ari always on the guard against kupaza, asi kusimbisa wana wekumusha. Kana paine nyaya yanetsa, inyaya yekutaura discouraging words. Pakauya COVID, vanhu vazhinji vakatanga kuita discriminate one another. Ishuwa kuti inobatiwa. Tauya takapfeka mamask nekuti iwewe neni tinogona kutapira utachiona ukuno uyo neuyo. Asi kana munhu akatanga kukosora, vanhu vanobva vati zvamubata, wanga unaye ko kana akachidzwa, wadire kutaura zvisipo, umwe akahotsira atori nayo, wadire kuti arege kutanga atestiwa ugova neshuwa kuti zvauri kuita kangani patakahotsira nezuro zvisinei nekurwara kwechirwere chiripo. Ndokusaka zvanzi panapa, mumuromo menyu ngamurege kubuda masoko anozvidza vamwe. Mukati mebook Step to Christ papage 119, muranda washe anotaura masoko anoti, angels are listening to hear the arguments and the words you speak to one another. Oina pamberi anoti, haufaniri kutaura manzwi edauti kune hama yako iri pa next door. Haufaniri kutaura manzwi ekumhura wa chikristu chaunacho. Zvoratidza kune vana vaMwari kuti kaponeserwe kedu kakatsamira paukama hwatinahwo naIshe Jesu Kristu. Mukati mekurarama kwedu, iwewe nesu tanzwisisa, tinobva taziva kuti masoko andiri kutaura haasi nekuti mumwe munhu abve kuna Ishe, asi nekuti iye arambe akakura mukati mezano roupenyu usingaperi. Wadikanwa, kana uchinge waziva ndangariro iyi, uchaziva zvekutaura panguva yakafanira, uye kuvanhu vakafanira, uye nenzira yakafanira yawanoti tact.
Kana uchinge wava nenzira yakadai hausiri munhu anozvidza utsvene hwedenga, nokuti iwo wakaponeseka uri mudyi wenhaka yekumusoro kudenga. Nekudero unokwezvera vazhinji kuna Ishe, kwete kuvabvisa mukati membambo dzawanadzo. Ndoda kuti utarise pfungwa iyi inowanikwa muna Mapisarema 141. Ndingaita sei kuti ndiwe munhu ane ndangariro yakamira panzvimbo imwe chete? Chii chandingashandisa? Mapisarema 141 verse ya 3. David ane pfungwa yaanoda kuti iwewe neni tive tinodyidzana nayo. Mapisarema 141 verse 3. Jehovha, isai murindi pamberi pomuromo wangu, chengetai mukova wemuromo yangu. Patinokomuniketa nehama neshamwari, patinoratidza ukama hwedu hweruponeso rwatinarwo kuna Ishe, David ari kuti chiisai murindi pamuromo wangu, ndirege kutaura zvinhu zvinoita kuti vazhinji varashike, ndirege kusenzesa ndimi yangu kumhura utsvene hwenyu, uye pandinouya muimba yenyu ndidzidziseiwo kurinda manzvi andinotaura. Pane Solomon anaenda pamberi muna chapter 18 yazvirevo anoti, miromo nemunamato wevanhu vasingaiti zvakanaka unonyangadza Mwari, neminamato yavo inowanzvira chitema pamberi pouso hwaMwari. Saka David asati afunga pamusoro peizwi rekutaura, anoti Jehovha, isai murindi pandimi yangu, ndive munhu anorinda matauriro angu, ndizive katauriro, ndizive kafungiro, ndizive gwezvero randinaro kune uyo neuyo, kuitira kuti vazhinji vagoponeseka. Mukati mekurarama kwatinazo, tiri mukati memisha yedu, tiri mukati mesangano, ngatisakanganwai kuti vadyive nhaka yekumusoro kudenga donzo ravo nderekukwezvera vazhinji kuna Ishe Jesu Kristu, nokuti ivo peche zvavo wakaponeswa, ivo peche zvavo wanoziva mudzikinuri wavo. So David wena wambelalo, ndinoziva mudzikinuri wangu, achamira neni Job pazuva rekupedzisira. Why? Because ini ndakazvimisira mundangaro dzangu kuti nemuromo wangu handizotadzirishe, ndichava munhu akakwana mukati memararamiro angu. Nekuda kwokuti takasikiwa nemutovo unoshamisa, Mwari akatiumba nenzira yatisingatonzwisisiwo peche zvedu sevanhu vakasikwa naMuponesi wedu. Mukati mebhuku raMapisarema 139, David anoti pavhesi ya 14, ini ndinorumbidza Jehovha nekuda kwezvaakandiitira, nekuti inini ndakaitiwa nemutovo unoshamisa. O, mabasa enyu anoshamisa Mwari, ndiani angamanzwisisa? Mukati mekurarama kwedu maizviziva here kuti Diablos haagoni kunzvera ndangariro dzedu, asi anoona kaitiro kedu otisundidzira kune zvinofanirwa nemwiri yedu. Saka in actual fact for 6,000 years anga achistada body language, anga achistada maziso yangu, oona kuti maziso aya anoda kuba, anotanga kudanidzira vachada. Kana achinga aona kuti mwiri wangu unofarira kuzvikudza, anondisirawo zvinodisa nemiidzo inofambidzana nekuzvikudza. Asi panapa David oti, ini ndakasikwa nemutovo unoshamisa. Itsvo dzangu Mwari makadziumba pakawandika, mukandiita nenzira inoshamisa. Saka nekudero mabasa enyu ngaarundidzwe Mwari. Umwe naumwe wedu kanepo tisingazvinzwisisi, ini mbune ndaifanirawo kuziva kuti handigoni kunzwisisa the next one. Saka mashoko angu nendimi yangu ngairatidze kuti ndakaponeseka, that ndinowane uhema hunoita kuti the next one aponesewe. Muna waKorintho chapter 4 verse ya 6, Paul anotaura pfungwa yakadai pamusoro pekukomuniketa kwatinoita kuhama neshamwari ruponeso rwedu.
kutaura kwenyu ngakuve nenyasha nguva dzose. Kana tichitaura nehama neshamwari ngatinzwisise, ngativei nenyasha. Why? Because mumwe kana achidya ane this mannerism yekuridza mukanwa. Mumwe anoti kana akamira anenge achimbokwidza mapipipi ake mudenga zvichiratidza kuti iye anozviona imannerism iri kutomunetsa kuti angabuda mairi sei. Umwe anongokwidzira mabhurugwa namaoko zvichimunetsa. Asi Bible roti kana wakutaura pamusoro pehama iyi, taura nenyasha. Funda mwana wakumusha. Kwakarungwa nomunyu. Woita kuti matauriro ako awe seasoned, akarungiwa nemunyu. Kuti muzive kupindura mumwe nomumwe sezvamunofanira kuita. Nenzira iyi uchaziva kapinduriro kemunhu kana achinge ataura manzwi asingawirirani newe. Asi dambudziko he tinokasika kutaura nezvimwe zvinhu zvatisina information yakakwana pamusoro pazvo. Saka nekudero zvinotibvisa muukama hwedu naMwari. Nekuti Jehovha anoti kubudikidza naDavid, isai tomu mumiromo yangu Mwari, kuti ndirege kutaura zvisingakwanisi kuti zvitauriwe. Why? Nekuti Solomon anoenda pamberi oti namazwi mamwe namamwe atinotaura, kunyange akanaka kunyange akaipa, tichamira pazuva rerutongo. Jesu anoenda pamberi oti munhu umwe naumwe achamira pazuva rerutongo achizvidayira kwizwi rimwe raakataura. Oenda pamberi oti kana ari yes ngaave yes, kana ari no ngaave no. Izvi zviri kuratidza munhu akazvariwa patsva anoziva chimiro chake. Nokuti shoko rinoti waitei watsvene nekuti shoko renyu idzvene. Iwewe neni kuti tikure mukati mekutenda, zvinoda kuti tive vanhu vanoziva kuti munhu mumwe namumwe akasiyana nemumwe. Mafadzirwo echicho nechicho kune mumwe zvakasiyana. Vamwe vazhinji vari mukati menguva yekukopana nekuda kwekuti ndaona wagwasira wakapfeka sutu. Ndofunga kana ndikaipfekawo neni inondikwana. Chimiro chavo nechimiro chako zvakasiyana. Mapfekero amaya direzi ravo nechimiro chavo zvinoyererana. Iwe ukapinda mariri hazvikwani. Ndokusaka Bhaibheri riri kuti iwe ziva pako wokwana mauri uchiramba wakabatirira kuna Ishe Jesu Kristu. Ndaikada kuti uende pfungwa iyo inowanikwa mukati mebhuku raTimotheo chipiri chapter 2 verse 16. Nzvenga kutaura kusine hanya naMwari. Unoona nguva zhinji vanhu vanofarira kutaura tungano tusinei naMwari. Even nezuva dzvene raMwari vanhu vazhinji vanofarira kutaura zvisingatauri, voramba vachifunga mifungo isiriyo. Teerera Solomon Paul ari kuti panapa nzvenga kutaura kusinei neumwari. Oti kudini? Nokuti vacharamba vachingonyanya pakusangamira naMwari. 1. Mumazuva atiri kurarama wacharamba wachiita tsika dzekusada kunamata Mwari. Saka iwe veta sei nzvenga kutaura kusinei naMwari. Uchati uchifamba mukati mestreet pa next door newe, munhu wauya naye kuchechi haachapfeki mapfekero ekumusha, akupfeka sechipfeko, akupfeka sepfambi, akupfeka semunhu wenyika ino. Dzimweni dzenguva uchamuona kahiro kaakuita hakacharatidzi kuti munhu anoenda kumusha. Asi Bhaibheri kuti nzvenga kutaura zvisinei naMwari. Iwewe farira kuva munhu anotaura zvinhu zvinoumba, not discouraging words but encouraging words. Uplift him kana achinge akutsvedzemuka, nekuti Jesu apetyo nekuuya. Nekuti Bhaibheri rati nekuti wacharamba wachingoita zvisakarurama. Ukatarisa pfungwa mukati mebhuku raIsaiah 58, Jehovha ari kutaura pamusoro pezuva rake dzvene. Anoti kuna vazhinji vanotaura zvisakakwana. Pavhesi ya 13 pane pfungwa yendoda kuti ubate pamusoro pekutaura zvisinei naMwari. Pavhesi ya 13 ya Isaiah 58 ari kuti kudii? Isaiah
kana uchidzora gumbo rako pazuva reSabata, uzvidzidzise kuti nemusi weSabata udzore gumbo rako. Woita sei? kuti urege kuita zvaunoda pazuva ramudzvene. Usaita zvaunoda sezvareva naPauro kuna vaKorose chapter 4. Usafarira Timothy wechipiri chapter 2 verse 16. Usafarira kutaura zvinhu zvisinei naMwari. Uita sei? uchiti Sabata izuva rinofadza nezuva dzvene. Usafarira zvinhu zvinokufadza asi iti izuva dzvene raMwari randinofanira kufara ndiri muna Mwari. Woenda pamberi uchiita sei? raJehovha rinofanira kukudzwa. Unofanira kurikudza. uchirikudza Iwe woriremekedza. usingaiti zvaunoda. Usingaiti zvaunoda. kana kutsvaga zvinokufadza. Kana kutsvaga zvinokufadza. kana kutaura mashoko Kana ako. kutaura masoko ako. Listen church. Pano pane dambudziko. Are you saved? Dambudziko riri pano nderekuti mukati mekurarama hatichakwanisi kukudza zvinhu zvinofanira kukudziwa. Ukaenda mukati mebhuku raVahebheru chapter 13 verse 4 inoti muchato mutsvene unofanira nebonde revakachata rinofanira kukudzwa nekuremekedzwa. Bhaibheri rina pamberi rotaura pamusoro peutsvene hwezvegumi nezvipo. Bhaibheri rina pamusoro peutsvene hweSabata roti izvi zvose zvitsvene pamberi paJehovha. Haufaniri kuita zvaunoda pamusoro pazvo kana kutaura zvaunoda. Ndokusaka Paul ati chenjera kuti paunotaura usataura pfungwa yako asi taura pfungwa yaMwari. Pane iyi pfungwa inofanira kukosheswa mukati mekurarama kwedu, inowanikwa mukati mebhuku Gospel Workers papage 169. Let every argument be in its rightful place. Don't just argue for the sake of arguing. Wazhinji wanopinda mukati mekutaurirana nepfungwa dzisiri idzo. Never utter a word of doubt. All have their own trials, griefs, and hard to bear. Step to Christ, page 120. Chinhu chinokosheswa naJehovha mukati mekurarama kwedu ndechekuti isusu hatifaniri kutaura manzvi anomhurisa utsvene hwaMwari. Hatifaniri kutaura izwi kana 1 rekupokana. Hatifaniri kutaura izwi kana 1 rinounza kurwadziwa nekuti mumwe namumwe akamira pedyo neni ane nhamo dzake dzakamukwanira dzezuva iroro. Ndokusaka zvanzi wadikana pakupedzisira ivai nechinhu ichi kuti ivai vanhu vakaiswa munyu mukati mekurarama kwenyu, wakaponeseka, vanhu vanoziva Ishe, vanhu vanonzwisisa kwavari kubva nekwavari kwenda, vanhu vane hanya nezita ramuponesi wavo Jesu Kristu. Ndakanoti uine pfungwa iyi inotaurwa zvakare naDavid mukati mebhuku ramapisarema 1:39 verse 23 na 24. ndinzverei Mwari, imi Ishe ndinzverei, muzive mwoyo wangu. ndoda kuti muzive pane mwoyo wangu. ndiidzei, Mondiidza Mwari, muzive ndangariro dzangu. mobva maziva ndangariro dzangu. mutarire kana pane nzira yakaipa mandiri. Kana mandiri muine nzira inozvidza utsvene hwenyu isingaponeseki, mundifambise munzira isingaperi. monditungamira mukati menzira yokusingaperi. Ndinzverei Mwari, muzive ndangariro dzangu, muzive kafungiro kangu. You know we cannot control our thoughts, our desires and our likes. Ndokusaka Jesu ati mukati mebhuku raJohn chapter 15 verse 1 kusvika verse 4, kana musiri mandiri hamugoni kuita chimwe chinhu. Sedawi risingagoni kubereka zvibereko kana risina kubatirira kuna Baba. Jesu ena pamberi anogara mandiri nendichigara maari achabereka zvibereko zvizhinji. Wakaponeseka here? Are you saved from worldliness? Hatigoni kuti ubude mairi kana usina kuponeswa muna Ishe Jesu Kristu. Haugoni kutaura manzwi egwinyiso kana usina kuponeseka. Saka David oti ndinzvereiwo Mwari, muzive ndangariro dzangu, muzive kafambiro kangu, muzive kagariro kangu, muzivewo kadyiro kangu, muzivewo kapfekero kangu, muzivewo neshamwari dzangu, muzivewo nehawi dzangu, muzivewo nezvidikwadikwa zvangu.
kana paine chinhu chiri mandiri chinoita kuti ndikwanise kuva munhu asingamiri mamurishe, ndaingakumbira sei kuti mundimise muzvokwadi yenyu. Muna mapisarema 5:51 number 51 pavhesi ya2 kusvika pavhesi ya5. David Arnold Psalms 50 verse 1 to 5. Verse 51 verse ya2 verse 2. Ndisukei zvakaipa zvangu chose, kuti ndikwanise kumira pamberi penyu Mwari ndisina chandingapomerwa. Ndisukei zvachose ndikwane mamuri. ndinatsei chivi changu, Ndinatseiwo Mwari mukati medambudziko randinaro rechivi chandiri machiri. You know yourself better. nokuti ndinoziva kudarika kwangu. Ini ndomene ndinozviziva kudarika kwandinoita. Hakuna munhu asingazivi paanokonewa. Umwe naumwe anotigere patiri. Kana Jesu angauya nhasi, umwe naumwe anoziva kuti kudenga anoenda kana kuti haaendi. Nehana yako inokupupurira zviri pachena. Katendero kako kanokuratidza kuti nekahiro kako, nekamiriro kako, nekawiriro kako kuimba yakunamata kanokuratidza pachena kuti iwe unokuponeseka kana kuti kwete. Saka David ari kuti Mwari, ini ndaziva kuti kuponeseka kuri mandiri kuri kunetsa, saka ndigezeiwo Mwari. Muzive ndangariro dzangu. Kwete izvozvo zvoga, asi ndibatsirewo nokuti ndinoziva chitema changu. Chindibvisai mukati mekukonewa kuri mandiri. Pavhesi ya4 anoti, ndakakutadzirai imi, amen, iyemi moga, amen, ndakaita chinhu chakaipa pamberi penyu, amen, kuti munzi makarurama pakutaura kwenyu. Kana Mwari muchinge mava kutonga, munonzi makarurama, nekuti zvirokwazvo iri ndomene zvandiri ndinozviziva, ndinozvinzwisisa uye ndinoda kuti ndikure mamuri. Asi dambudziko ndiri kukonewa kadzokerero kekumusha. Ndokusaka Paul ati guard on these things. Zvinoita kuti utadze kukura nekuramba wakaponeseka. Ziva zvekutaura panguva yakafanira. Ziva wekutaura nawo. Usafarire maarguments asinei nekuponeso. Usangotaura pese pese. Usangova munhu anowanikwa pane makuhwa. Usafarira panowanikwa vanhu vanosora. Usangafarira pane vanhu vanokriticiza utsvene kwaMwari kana vatungamiri vesangano raMwari. Asi farira vanhu vanoencourage. Ndokusaka Ellen White anapamberi ati never say or utter a word of doubt. Nokuda kwekuti izvi zvinodzikisira utsvene hwevamwe. Pavhesi ya5 David anoti kuti muve musina mhosva pakutonga kwenyu. amen, tarirai, ndakaberekerwa muzvakaipa. amen, mai wangu wakadigamuchira muzviwi. Tarirai, munoda zvokwadi pamwoyo, amen, munoda kundidzidzisa uchenjeri amen. mukati makavanda. Jehovha, ini ndinoziva zvandiri nechikonzero chembereko yandakazvarwa mairi. Munoziva wekusayensi vanotiwo tine inherited tendencies. Kana dziri dzimwe hosha dzatinadzo dzemhuri dzinonzi dzakabuda mumhuri, dzingava wana BP, wana ashma, pamwe chetewo nana eczema, wati wanokuti wakaita inherit, zvakakurira mukati memhuri, wana diabetes zvinorimo mukati memhuri, saka what we have inherited these diseases. Asi David ari kuti neniwo ndakaita inherit chitema. Nature yangu, mafungiro angu, hawi dzangu, nezvidikwa zvangu zvose Baba zviri kure nemi. Asi ndinzvereiwo ndizive muzive ndangariro dzangu. Kana muine chakaipa chiri mandiri, ndidzorerei mukati menzira yeupenyu isingaperi. Ndokusaka ari kuti kana motonga murege kupiwa mhosva. Oenda pamberi oti Jehova, mai wangu na baba wangu wakandiberekera mumbereko yezviwi. Nokuda kwembereko iyi ndinoda kwairira kutaura zvisina basa. Ndinoda kwairira kuteerera zvisinei nekupenyu usingaperi. Chindibatsirai pavhesi ya10 anoti kudi David, sikai mukati mangu mwoyo wakachena. Sikai mukati mangu mwoyo wakachena Mwari. Mwari wandudzai mukati mangu. Chipindai mandiri muwandudze zviri mandiri kuti zvidakwairire imi. Nokuti
aponeseka, anorarama mamuri nekusingaperi-peri. Wadikanwa munaishi, Jesu Kristu aziva chiniki. Aziva kuti zviro kwazvo iwewe neni tinokwanisa kubudirira chete kana tiri maari. Hatigoni kuita zvimwe zvinhu tisiri muna Ishe Jesu Kristu. Anoti ndakauya kuti wave neupenyu, John 10:10. Uye kuti wave nahwo wakanyanyisa. Hauyi wewe neni hatigoni kuva nahwo as long as we are outside Jesus. Ndokusaka David had create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Anonza pfungwa yakuti Mwari musandirasha nekuda kwokukonewa kwangu, asi ndidzoredzerei ndifambe mukati memakwara enyu. Mudikanwa wangu muna Ishe, pawakatarisa mukati mekurarama kwako, pawatora inventory yeupenyu hwako, pamusoro pendimi dzako, pamusoro pemaziso ako, pamusoro pekafungiro kako, pamusoro pegwezvero raunaro, pamusoro pematsiko neshamwari dzaunokidzana nadzo, waona here kuti you need a second touch? Waona here kuti you need this Jesus to help you kuti udzokere paunofanira kunge uri? Uri kuzviona here kuti kunyange tiri mukati menguva yekuzviongorora yatapiwa, hatizivi kuti tinobuda rini mukati medambudziko reCovid? Asi patapinda mariri tichizvipiwa nguva yekuzvitsvera tiri mukati medzimba dzedu, tiri mukati metumapoka tudiki, iwewe neni waziva here pauri kurashika kuti ukwanise kuva neukama huri nani naJesu Kristu? Are you repenting or you are going away? Are you uri kudzoka here kana kuti uri kutotedzemuka uchibva pana Ishe? Shoko riri kuti kwauri, ndinzvereiwo Mwari, muzive ndangariro dzangu. Kana paine chakaipa chisingaponeseki mandiri, ndiratidzei ndikwanise kuva munhu anova mudyi wenhaka yeupenyu isingaperi. Toda kuti tive nenguva yekunamata. Asi satonamata, vangani venyu vanoti, Ishe Jesu Kristu, nekuda kwenyasha dzamandiratidza kuti zviro kwazvo ini ndakaponeseka here, ndaona pandisina kuponeseka nekuti ndimi yangu haina kunaka, ndaona pandisina kuponeseka nekuti kafungiro kangu hakana kunaka, namazwi andinoshandisa haana kunaka, nekauriro nekanamatiro kandinoita pamberi penyu kanoratidza kupokana. Asi izve ndatakudzidza nhasi, Ishe, ndoda kuita recommit myself to thee. Ndoda kuzvipira rutsva kwamuri, ndoda kupa ndangariro yangu rwechipiri rwechitatu mukati memaoko enyu kuti ndikwanise kuva munhu asikiwa mwoyo mutsva muri Ishe. Wariperi wakadaro, wanoda kumira naDavid wachiti sikaiwo mandiri mwoyo mutsva Mwari, ndigokwanisa kufamba mukati memakwara enyu. Kana varipo simudzai maoko enyu, tive nenguva yekunamata. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kumutendai nekuti zviro kwazvo muri Mwari sitiri vanhu, uye munotinzwisisa kupfuura zvatinozviita, uye chidiso chenyu chekuti tiponeseke mukati mepasi rino razvidzika zvakadai. Chitidzidzisaiwo Mwari kutora zvokwadi yenyu kuti tigogara matiri kusvikira muchiuya. Ivai nana baba wedu, ivai nana mai wedu, ivaiwo nevana vamakatipa kuti tose tiponeseke, nekuti zviro kwazvo ndimi muponesi wedu. Tisati takukudai imi makatida, tisati takukufarirai imi makatifarira, tisati takukutsvagai imi makatitsvaga. Chitifambisai mukati megwara renyu, muzita raMambo Jesu takunamatai. Amen.